nhasi tauya kuno kumusha weUnity P kuchitungwiza uko kwatatirega tizotaura namadzibaba pardon tinzwe nhau yakaitika mukati meupenyu hwavo kuti chii chakonzera kuti vazopedzisira vave neronda ramuri kuona pagumbo. Zita ndinonzi Robert Tafumane. Tiri pano paSly Media. Chamunoita chete ndechekusubscribe kuti murambe muchisangana nenyaya dzakaita saidzodzi. Chikonzero tichikupai nyaya dzakaita seya madzibaba pardon ndedzekuti tipanane mazano kana paine vaviri kana vatatu vanoziva kuti madzibaba vanokwanisa kunowana rubatsiro rwakaita sei, munotibata kana kuti tokupai namba dzavo motaura navo moti ininiwo zvakare ndakambosangana nedambudziko rakadai, asi kana muchida rubatsiro nyaya yenyu endai apa kuti ifambe zvakanaka. Regai tinzwe kuna madzibaba kuti zvakafamba sei. Madzibaba pardon, makadi zvenyu? Ndofara makadi zvenyu? Aiwa, tinotenda. Tatiregai tuye kuno kuchitungwiza mushure mekunge tasangana nepicture yegumbo renyu. Tisatapinda munhauro wegumbo, ndanzwa muchiti munonzi madzibaba pardon, asi ini zita reku randoziva nderekuti kuda kwashe. Sei muchinzi madzibaba? Ndiri mutendi, ndonamata Joani Masowe echishanu yenguo tsvuku. Ndokwandonamata ndiri. Munobata muri kupi? Muno muchitungwiza here kana kuti kune imwe nzvimbo? Ndinobatira ndiri kwaMutoko. KwaMutoko. Handitika. Tiri kuona madzibaba, tiri kuona mune dambudziko regumbo. Nhaurwa iyi yakafamba sei kuti muzosvika pakuti pazuva ranhasi mune chironda chakadai pagumbo renyu? Chokwadi takakokwa kumisi kwaMutoko Senda kunonzi kwamadzibaba Mozi pamagetsi. Takokwa kumisi iko kunonamata sezvatinongoitawo mazuva ese sevapostori. Tasvikapo takaendapo iri musi weFriday last week. Tasvikapo kumapasti 9 takanamata zvakanaka navo, tikapedza tikambodzokera kumabhegi tikanogara zvedu tichimirira kuti vapedzese zvavanga vachiita semunamato yavaiita. Vapedza kuita munamato vakashedzera vanhu pamunamato, ndobva taenda pamuteuro. Taenda pamuteuro vakapinda mugwanza ivo madzibaba Mozi mukuru vepasangano ipapo, vakaprofita zvavakaprofita. Vakapedza ndokubva vauya kwandiri zvekuMasowe munotaudzana pamweya, ndokubva tataura tese nendimi kumweya, ndokubva ivo vada kunogara pasi ndapfugama. Saka nguva yandakapfugama ini ndifunga dziri kumapasti 2 dzezuva dzemasikati. Dziri kumapasti 2 ikoko time yandakapfugama vakomana vavo vakabva vasimuka ndokubva vandibata. Ndofunga vaigona kusvika zvekuma 12-13 ndokunditakura kubva neni panzvimbo yatanga tiri iyoyo kuenda kunondiwisira muZambara. Ndo pakabva ronda iri. Musi wa date ranga richiti chiko. Date rinogona kunge risina basa zvaro tichingotara kuti last week. Muri kuti mimi mataura namadzibaba Mozi nendimi. Ivo ndokubva vaenda. Vakomana vavo ndokuya ndokukutakurai ndokunokukandai muZambara. Chikonzero chakaita kuti vakomana vauye kuzokutorai vachinokukandai muZambara chii? Chikonzero takazochibvunza mushure mekunge ndatsva kuti ko chaita kuti mundibate mundikande mumoto, dambudziko randaita ndirei? Ndine zvandaita zvakaipa here? Ndine chandataura chakaipa here? Hapana mhinduro yakajeka yakabuda pamusoro pekuchiitiko chavakandiita. Hapana ansa chaiyo vanotaura kuti iyi ndoyatakupisira. Hapana. Alright. Vamwe vachikuonai muchitakurwa, muchinokandwa, vamwe makaenda navo nepaSowe ipapo. Chiitiko ichi vakachigamuchira sei ende vakati chii? Wandakaenda naye navo vakarwadziwa. Uye vanga varipo vakarwadziwa. But chokuita panga pasina nekuchikonzero chokuti vakandanga ndaenda navo inini tanga tiripo 4 tatiri vashoma. Uye vanga varipo veipapo vaichika mutemo wepachechipani pavo, asi moyo wavo wakarwadziwa zvisingaiti, asi chokuita ndopanga pasina. Sekutaura kwamaita imimi mati imimi makataura namadzibaba Mozi pamweya nendimi mukanzwanana nazvamainzwanana. Isusu venyama hatingazive kuti chii. Makasununguka here kusheya nesu kuti ndezvakati
zvichida ndo zvakadzokonzera kuti vatume ndokunge vakatuma vakomana vavo kuti vazokutorai vakukandei mumoto. Kwete. Zvinoita zvemweya ndezvekuti imimi pamuri apo mukataura nemweya ibhora rekuti mukapiwa munokwanisa pamunotamba mopira mumwe. Saka pakati pekuti vakomana vadiki vapamadzibaba mhozi ava havana kunzwa mutauro wandaitaura ini nemukuru wavo, ndingati havana mweya, nekuti dai vane mweya vainzwa zvataitaurirana kuti taipanana bhora kuti chipinda utambe pako. Ndo zvakaitika. Vakomana ava inyaya yekungoti vakarwa kushanja, handizive chavakarwa chacho, nekuti vakabvunzwa chero nevaperedhisi vekuchechi kwedu pavakazouya nababa vaPeloji vachivabvunzawo, havana chavakapindura. Saka kureva kuti havana chavakanzwa kumweya pamusoro pakutaura kwandaita inini nemukuru wavo, havana chavakanzwa. Handei kumukuru wacho. Munhu akakukokai kuti uyai kuSoweto kwaMutoko ndiani? Vakatuma vaperedhisi vadare. Ndo vakauya. Vadare avauya ndokukokai ndokubva maenda imi baba. Mapiswa kudai so. Vananya kukokai vaperedhisi ava. Vakati chii nematauriro avo nekuti makanga muri muenzo wavo. Ndokutorwa ndokusangana nedambudziko rakaita sairori. Akakukokai wache muperedhisi akavatuma kuti endai munoshedzawo munhu waMwari tite basa pamwe chete. Vakati chii? Vakatoratidza kuti havanei nezveronda rangu nezvekutsva kwangu, havana basa nazvo. Zvinhu zvavasitorina basa nazvo. Kana kuti varatidzewo kuti vanoda kunditengerawo chero even pain izi rekuti ndinwe pain iite sekuti inoita nani, havana chavakaratidza. Vaitoratidza kuti zvinhu zvavanga vagara vakaronga kare. Ini ndakazosara ndoendawo, asi inyaya yanga vakagara vakaronga nekuti havana kuratidza rudo pamusoro pechiitiko changa chaitika. Tibva tadzokera ipapo pakuti chinhu chavakagara vakaronga. Muchinamato chenyu nevaperedhisi ava nevakuru vechechi, mungati here pane daka kana kakusanzwisisana? Izvi taakuchidzosa pfungwa nendangariro, nekuti kukoka kwamakaita makanga makokwa imi ndokuenda muchiti tiri kunoita basa raMwari, ndokuzosangana netsaona iyi. Tichidzokera mashure taakufunga panyama isusu, pane here chamungafungidzira kuti vanhu ava makavatadzira zvekuti vakazosvika pakuti munhu ngaauye kuno tipedzerane naye, imi mundokuenda musingazivi? Inini nevanhu ava yatiwa first time kuonana. Yatiwa first time kuonana. Sazvinoita mukunamata ndezvekuti munhu mwaanonamatira kwaanonamatira mwonamatira shoko rinogona kufamba kuti uku kune mumwe ari kunamata zvakanaka, uku kune mumwe ari kunamata zvakanaka. Saka izvozvo vanhu vanogona kuti uyai tisangane. Iwo wobvawo kuine mufaro wekuti tiri kunonamata sevapostori, nekuti kunamata hakusikurwa. Saka ndio zvakaitika apa. Iye anga asingatondiziwo muzi wacho, inini ndanga ndisingatomuziwo. Takatanga kutozivana musi wacho weFriday wandapiswa iwo. Zvichida sekutaura kwamuri kuti manga musingazivani, asi mbiri tingati ndo yakaita kuti musanganiswe. Zvinodaro. Ndochokwadi. Saka mazobva ikoko makabva sei negumbo renyu kubva kwaMutoko kudzoka kuno? Kubva kwaMutoko ndizouya kuno kwaHarare, vaperedhisi vakauya kuzonditora. Vekwenyu manje? Mushure mekunge ndavaudza nyaya yaitika. Vauya kuzonditora, varipo vanogona kuzvitaurira pavo. Kuti mushure ndavaudza kuti ndakuvara so. Ivo vakatombofunga kuti dzimwe nguva ndiri kunyeba. Vachiti kana makuvara kurova kuti mirai ikoko kusvika tasvika, dzimwe nguva munogona kunge muine mhosva yamapara pachechi papi ipapo inoita kuti muzosvike pakudaro. Saka vakauya, tikaenda tese pasangano ipapo, vakataura nana baba muzi wacho nevadare vacho, vakanzwa zvimanzwira avakaitawo kuti handina chakaipa changa ndatadza, uye kutotaura kwacho nemweya wacho kuti ndizoti mweya wacho waida kutaura pamusoro pei
handina kutombotaura. Ungotaura taudzana nendimi imomo ndo mukatotangira hondo. Inini chiri kundinetsa madzibaba Pardon ndechekuti vakomana ava ndeve Pasowera madzibaba Mosi, imimi makakokwa namadzibaba Mosi. Ngatiti magarira takaita tiri vaviri tiri kutaudzana zvakanakira zvekuti zvedu hazvisi zvepamweya, even vanhu vari kutitarisa vari kuzvinzwa. Muperedhisi wenyu akagarapo handiti osumuka imimi neni tapedza kutaura saizvo zvizvo ononditora onondikanda mumoto. Ya zvazvinoita ndezvekuti dunhu vanhu vanogona kuti tasipamba kuti pamusha pafanire kunge pachirira majongo maviri. Saka zvinogona iri imwe nzira yavakashandisa ipi iyoyo kuti mukomana uyu tine zvatiri kunzwa, saka tikamudai so tokwanisa kukanganisa kuti tisanzwe nawo kana kusati tisanzwe kutumwa kwaakadi kwaakaita. Ndo maonera andakaita kuti dzimwe nguva vakati pamba pakwanise kuchema majongo maviri panoda rimwe chete, but ivo ndivo vanga vatikoka, hatina kunge taenda tega. Saka zvinobva zvanetsa futi kuti ko vakanga vachironga sei, nekuti chatoti ivo baba Amozi vanga varimo munyaya ndevekuti chekuti kana uri mukuru pachechi ukaona vana vako vachiita zvisizvo unokwanisa kutsiura, but ivo havana chavakaita. Saka ndo zvimwe zvakazondipa pfungwa yekuti saka mukuru uyu dzimwe nguva anga arimo munyaya asi anga akandiwandira. Ndomaonera ndakaita. Zvino handiziva apa madzibaba Pardon, makuvara saizvo zvizvi maya kuzotorwa nevamwe venyu, makaenda kuchipatara here? Chitendero chenyu chinokubvumira here kuti muende kuchipatara? Masvika idanho ripi ramakatora? Nekuti tichitarisa pagumbo penyu apa hapana kumira zvakanaka. Ya kuchipatara ndakaenda ndakarapwa, ndakatsvaga dokta akandirapa. Then ndauya futi kunoku takatsvaga futi dokta ngauya akandirapira pamba panapo. Ndopone zuro akatobva futi panapo razuva rechitu achiuya pana pamusha uno achizondidresa nokundigadzira then nokundibaya mainjection nokundipa mapiritsi. Dokta anobhadharwa, mapiritsi anotengwa, zviri kuitwa nani izvozvo? Kutongozvionera kugeza kwarega. Ndiyo ruziva kuti ndine sipo yakati handina kana uchigeza uri wani. Kungozvionera ndichingobatsirwa nehama dzangu. Makamboita here pfungwa kana kuti makatora danho rekuti regai tiende kumapurisa tinomangana kuti tauya kuzonamata nevamwe vatendi, tiri pakunamata ipapo takasangana netsaona ine ronda ramuri kuonai? Muchidimbu ndikuti makaita here report kumapurisa kuti ndotsaona yamakasangana naye? Ya ripoti yakasvika papolisi pamutoko. Takaenda varume ava dare vauya avaona chiitiko changa chichiitika pakati pekuti varume ava vatatu haititaurirana tionesane. Mutemo wedu wechipostora tisungisane, tinenge tingati kana taura toendesa munhu kuchipatara odi orapwa, but ivo vane kamuitiro kavo kavairatidza kuita. Zvakapa kuti tizvoende kupolisi. Taenda kupolisi takaripota kupolisi kuya mapurisa takatora navo tikaenda Pamasowe, tikasvika vanga vachiripo, vakatorwa vakomana vacho vakaendwa navo polisi. But maonera atakaita ndeyekuti Mozi nevakuru vepapolisi pacho ipapo vanenge kakujidzana kavainako. Saka vakangoti tauriranai, ndo zvakaitika. Vati tauriranai, makataurirana kuti chi? Vakangondipa $10 yemushonga wanga ndatenga panguva iyoyo. Isusu ndobva tangoti regai tisiyane nazvo, regai tiende mberi neupenyu, dzimwe nguva Mwari ndiye anoziva. But madzibaba, maona maisa report kumapurisa ekwamutoko, maona kuti vaviri ava kana kuti zvikwata zviviri izvi zvinogona kunge zvichijidzana,
Hamufungi here kuti zvinenge zvakatinakei kuti mauya sekuno kuHarare kana kuchitungwiza mosimudzira nyaya yenyu pamberi kuti inini ndakaenda kumapurisa uko ndine ronda rakadai, ndakavapa ripoti vakanditi tauriranai. Ndoda kuti nyaya iyi tiise muzvikamu zviviri. Muchifunga mhinduro ipapo regai tidzokerei pamashure pamunoti mutemo wechipostori kana kuti muchinamato chenyu unoti hamufaniri kunge muchisungisana. Hauna here nyaya dzamunoti hamufaniri kunge muchisungisana mutaurirana pachipostori? But kana tasvika panyaya dzakaita saidzodzidzi mungati here shuwa regai titaurirane. Iwe munhu wakasumudzwa nemunhu akanokukanda muchoto. Ya, zvinosiyana nematendero anenge achiita vanhu. Dzimwe nguva unogona kuti vanhu ngatisungise vanhu chokwadi nekuti mutemo. Asi dzimwe nguva unogona kuita futi rudo. Zvatiri kuita izvi kana Jesu chaiye akatombosvika panguva yakadai. Saka kana nesuwo tinosangana nematambudziko akadai murwendo rwokunamata unogona kunzwa tsitsi. Ungoti anotonga ndiani? NdiMwari. Saka hausi mutemo wakagadzirwa tingati wagarwa daro kuti vanhu kana vari kuchipostori vakatadzirana zvinongoperera iko kayo. Hazvisi zvokuti zvine pazvakasainwa kana pazvakagarirwa pasi. Asi kuti mukunamata unogona kuona kuti miedzo regai sezvo chero ndasiyiwa ndiri mupenyu ndinopora. Saka muri kuti ndo zvikonzero zvakazoita kuti musatore danho rekuti mauya kuno kuHarare regai muendere mberi nekumapurisa kunoti kunyange zvangu ndakaripota nyaya yangu haina kubatwa zvakanaka, dambudziko rangu iri, ndizvo zvatingati nekuda kwemwoyo wenyu imimi wekuregerera tsitsi nemutsa ndo zvakaita kuti muti aiwa regai zvangu ndizvirapise. Ya, ndakaona sokuti ndinogona kutora nguva ndichifamba ndichitokuwara. Saka chikakosha kurapwa ndoita zvangu right, toenderera mberi nekunamata. Kungatiti mapurisa anditi ndipe nhamba yemadzibaba pardon, toda kuenda ikoko, toda kunonzwa kuti nyaya iyi yakafamba sei mapurisa akati tauriranai iye munhu aenda kunomangara. Nekuti dai maida kutaurirana pekutanga mungadai makataurirana muri kuSowe musina kuzoenda kumapurisa. Mapurisa ekuno kuHarare, mapurisa ekuno kuchitungwiza kubati aiwa isusu toda kuenda kunonzwa kuna madzibaba pardon kuti zvakanyatsofamba sei. Munoti chini apo ipapo? Ya, vakasununguka kuya. Hazvina kuipa. Pane mubvunzo madzibaba wandatenderera ndazoona kuti rega ndibvunze nekuti handidi kusvika panenge pakunzi ndakuedzai kana kuti ndaedza mweya. Handiti ndiri munhu wenyama, ndinogona kutadza. Muchifamba handiti munopfugama Mwari tichakokwa kwakadai zvichida mweya unogona kukupai tsananguro, endai kana kuti musaende. Handiti zvinogona kuitika. Inini kana dzimwe dzenguva ndogona kuti ndakuda kufamba ndoda kuenda kumusha kwedu kuedza uko, ndobva ndati madzibaba ndoda kuenda ndauya kwamuri, ndopfugama madzibaba ndoda kuti ndiende kuedza, ndinoda kuti Mwari vandibvisire minzwa nerukato. Kana mobva magona kunditi mweya unogona kuti kwete kuti mimi, mweya unogona kuti munhu waMwari dai ichi chikamu dai chakupfuura warega kuenda kwawakokwa, nekuti tiri kuona paita zviviri kana zvitatu rwendo harina kujeka. Imimi nevamunonamata navo tsanangudzo idzodzo kana zvimwe zvine chekuita nerwendo irworwo pane here zvakabuda zvekuti pamwe zvichida makazoita nharo pamweya yemu kuti ngatingoendai chete tinokunda. Ya, tichisimuka tinoimba hozana tonamata tonzwa kuti mweya mutsvene unotini kuti ndiwo unotitungamirira pakufamba kwedu kwose. Mukomana madzibaba maka vakatotaura nemweya vakati kwatiri kuenda kwakaoma kunoda minamato. Vakatotiti dai manga masara, asi kuti nekuda kwekuti unenge uchidawo kunamata kuti ndatenda zvamataura ndazvinzwa, asi ndanga ndichikumbira kuti ndinge ndiripo pane vamwe. Aiwa, mweya wanga wataura zvavo. Aiwa, mweya wanga wataura. Alright. Saka madzibaba, rubatsiro rwamuri kuda kubva kuvatendi nevasiri vatendi, asi vanongonzwa kusundwa nekurwadziwa kuti munhu hatingamuregere aine dambudziko rakaita
seratiri kuona pazuva ranhasi nderwekuti chii? Rubatsiro chekutanga minamato, chechipiri ndikawanawo zvinoita kuti ronda rangu rikasike kurikafa, ndofunga ndingabatsirika. Ndo zvinhu zviviri zvandingakumbira hangu zvangu izvozvo. Tiita saronda pari zvinezvi tingati rakukanganisai zvakaita sei pabasa raMwari? Randidzorera kumashure, nokuti izvozvizvi ndaifanira kunge ndiri kukotwa. Kune sangano riri kuvhurwa idzva, ndakazotuma vakomana vakaenda, but unoziva ukange uri iwe wakanzwa mweya wekuti pakati pane chakati chida kuitwa, ukazotuma mumwe ehungu anoita, asi anogona kutadza kukwenenzvera nemo sezvinenge zvichifana kudi kuitwa, zvinozopa futi imwe nguva yekuti ndikapora nditori nechimanikidzo chinozoti mweya uye unozodzoka uchindiendesa futi kupi ikoko. Saka zvandidzosera kumashure panhau yematagets anga ndakapiwa nemweya pagore rimwe, zvandidzosera kumashure. Madzoka kunoko madzibaba Moze nevaperedhisi vavo vakambouya here kana kuti vakatuma vamwe kuti mbononai kuti mutendi wedu watakanga takoka, muenzi wedu watakakoka akazopedzera asangana netsaona, akafamba sei, ari kudyei, ari kurarama sei pari zvino? Chero plisko yemahara chaiyo hapana. Tivandisiro plisko yekuti pamwe vashaya mari yekufona ndovafonera, hapana. Vakangonyarara, zvinhu zvavo zviri kutonga vafambira semazuva ese. Panyama imi munofunga kuti chii madzibaba Pardon? Chakatarisa chiitiko ichochi, kukoka kwamakaitwa, tsaona yamakasangana nayo, nezvakazoitika pamberi apa. Maonero angu ini ndeyekuti vakagara vakazvironga, nekuti dai vanga vasina kugara vakazvironga vairwadziwa mwoyo, vainditsvagawo nekundiona kuti ndaswera sei, ndamuka sei. Saka kana vasina sezvavari kuita, kuti hapana kana ari kufona kana ari kumboti kuri sei, kutorova kuti zvinhu zvavaida zvakaita. Ndio maonero angu kuti inyaya yedraft ravo ranga vakagara vakaita, ende rihwa ravo rakatopotsa kubata, rakabata muswe rine paraida kubata. Saka vanenge vachitoplan, ndingati pamwe izvozvi pamwe dzimwe nguva vanogona kunge vari ndinofungwa dzangu dziri kuti vari kuplana imwe nzira yekuti vangandi atake sei. Ndo mafungira angu. Vakawanda vangada kuziva kuti nekuti pachipostori ana madzibaba Pardon vanogona kuwanda. Unaona madzibaba Pardon kupi kunoku, wonzwa madzibaba Pardon kuWarren Park, wonzwa madzibaba Pardon kukotwa. Madzibaba Moze vatiri kutaura nezvavo pasangano ramakaenda ndevapi ava chaizvo? Nekuti kuti kuti kana isu tichizovatsvaga toziva kuti munhu watiri kutsvaga ndeuyu, kusazoitira kuti tikati madzibaba Moze tiri uyai kunotitaura kuti inini handisiri madzibaba Moze, ana madzibaba Moze takawanda, asi anga achitaurwa paya inini handisiri. Madzibaba Moze ava vanonamata, ukangosvika pamutokosenda paya ukangodida kuenda pamagetsi, vanozikara zvakanyanya kuti madzibaba Moze vepamagetsi. Handizozive zvangu senemu nemutupo, handizoziyako. Handizvozvo havana rimwe mamwe masangano muno muHarare vangori kwamutokosenda? Munomo vaiti vanavo, but handina kuzobata kuti papi, sezvo ndakanga ndane penyu. Makasununguka here madzibaba kuti tibva taisa nhamba dzenyu kuti varuda kukubatsirai nezviviri kana zvitatu vabva vakufonirai imimi direct nerubatsiro irworwo kwamuri taisa nhamba dzenyu pachena? Nhamba ndokupai, ndoshedzera zvangu 0776 476 793.
kana 0778 368 996 ndodzokorora 776 476 793 778 368 996. Aiwa, tinotenda muri kudzinzwa nhamba dzapiwa namadzibaba mushure menge tataura navo padambudziko ravari kusangana naro. Kana paine varida kuvapa mazano, nhamba ndidzodzi. Kana paine vari kufungidzira kuti aiwa kodzero dzemunhu dzakatyorwa, pakadai vanhu havafaniri kunge vachitaurirana, nyaya inofanira kuenderera kumberi, vabatei mupanane navo mazano. Mapurisa zvakare, madzibaba vari kuti hongu takaenda kwaMutoko Center Police Station, tikanisa nyaya yedu, takaripota, takadzokera kuSowe, tikapedzera tanzi aiwa tauriranai. Ivo panyama vari kuti havana kufara nazvo, chitsveru chiri kwamuri. Nezvirega timbotaura nevanonamata namadzibaba pardon, tinzwe kuti vasvikawo vachiona mutendo wavo ari mupaini yakadaro, vasvika vachiona chironda chakaita saichochi, matanho avakatora ndeapi? Zvino regai tinzwe kubva kuna baba vanonamata namadzibaba pardon kuti shoko rekuti mumwe wavo atsva kana kuti asangana netsaona rakamira sei. Baba makadi shofara makadi ipa tiripo imimo zita remuchinamato munonzi chi? Inonzi madzibaba Benlodge. Madzibaba Benlodge. Madzibaba, shoko rekuti madzibaba pardon vapiswa rakasvika sei kwamuri? Manzwa kudaro zvizva makaita? Shoko rekuti madzibaba pardon vapiswa rakasvika kwandiri mugovera makuseni. Vakasenda message ndobva vazoita zvekuzofona zvakare. Ndipo takakwanisa kutaura navo. Vakati madzibaba kuno kwakafamba mhepo, kwakafamba Satani. Tikati chiiko? Vanza iso jamana kiona here yandaisa mufoni. Kana ndasandaiverenga ngwa asi message ndaita sei ndaiona. Vanza komana vakanditakura. Ndibatirana vakomana 12 papi. Ngwa Pamasowe ipapo ndokunoenda neonditsimbirira mumoto. Munhu akatozonditakanudza ndivanonzi madzibaba maka. Vamwe wangu wabva nawo kupi? Kwavanonamatira ndovakazokwanisa kutovhiringidza vakomana avo kuti havasa kukwara kwata kusazopfuure mapfuurire kwakaita izvezvi. Ndokutsanangura kwakaita pafoni. Savatsanangura sekudaro takazoti agara pasi tikamati toita sei? Chakaita munhu atozoti munhu atsva zvikadini. Atomboti aiwa madzibaba kuona ranyakuwara pindai pindai mubhazi muuye kupi? Muuye kuHarare. Toda kuti tingabatsirana sei pakuita sei? Pakurapwa. Asi ndopandakazorwa nevamwe ndonamata newana baba. Ndobva kuti ngatitsvage chimota tingobatsirana pakuisa fiyo mumota ipi iyoyo tomhanya tiende kupi? Tiende ikoko. Saka takazongowirirana kuti tosimuka Sande. Saka takasimuka Sande makuseni kuka kuma5 tichibuda mutown ndokuenda kwaMutoko Center. KwaMutoko Center takasvika kumapasi 8 makuseni. Nokusvika ndokuona pamba pachigara baba padhuze Pamasowe papi. Ipapo pawangu watorwa nevamwe vanamati. Ndokusvika ndokuona. Asi pandakasvika chekutanga tichiona Gumbo iri atakabatikana kwete mbijana. Ndakabatikana mwoyo wangu wakarwadza svikapi kupedzisira. Tikatoona baba kuti nawa tofanira kumapurisa. Vanofana kusungiswa kuti izvazvi hakuna zvakadai somukunamata. Saka nababa vatati nawo ndovakazotanga tange tambosvika panzvimbo zvakaitikira. Timbonzwa kuti nhau yacho ndeye yakapisirwa murume uyu. Nedzimweni dzenguva anogona kunge pane pamwe mhosvawo dzakakoromora papi? Ipapo. Dzasina kuda kutibudira pachena mukomana kuti taura kwaita sei? Kwatiita. Tikati anowana baba mashoko akanaka mataura iyayo. Ndokubva tabatsirana nababa nayo madzibaba pardon. Namwana amai vangu varipo ndobva taenda Pamasowe papi? Ipapo. Tichisvika Pamasowe tikasvika tikanogara. Mabhegi, chigara mabhegi kana baba waenda kubva wauya nababa vanonzi vadare vepapi? Panzvimbo ipapo. Saka kuuya kwavakaita ndobva tataura tikati nababa tauyawo. Isu ndisati tiri mwana upi? Uyu. Ndisitira ana baba vemukomana uyu kune zvemweya kuMasowe. Ndisonamata naye. Saka tinzwa kuti zvataona izvi kuti chakazoita zvisvika apa chii chakakonzeresa. Iyani kutitsanangura kwaatiita. Patati semukomana pamwe vanogona kunge paine zvakaitika papi? Ipapo. Nyaya dzinoitika dzakawanda dzatunga pano vachinamata. Pamwe pane mhosva yapara papi? Panapa. Tinyazonzwisisa kuti zvakamira sei. Asi chero paine mhosva yapara handifi kuti maizosvika paextendi kuti muzobata munhu mamugocha mumoto. Tine nzira dzatoenzanisa nadzo zvinhu kuMasowe kana pachinge paitika nawo dzinenge dziripo.
kuti pakusvika pakuzoita pakutonga kupisa munhu nemoto. Vana baba vangu varipo, hapana chawakatsanangura chakaba chaibatika. Hapana chakatsanangura chaibatika. Ivo mumwe wacho vanga aripo ndakazoti takazofunza taingofunza kumwe ndezvemweya zvavari kuita. Bhosisi hatinzi kumweya. Tikati zvemweya zvokuti munhu anobatiranwa achinopiswa moto masikati machena. Ndakotanga ari manheru. Tikati aizvatoziva ndizvoti bebi vanhu munhu abatwa nemweya munhu agona kufamba pamusoro pemoto. Iye pachezvake asina munhu akamubata. Achitaura nemweya. Izvo kuti munobatirana vanhu 12 mubatira munhu mosvika mumisa mumoto. Satambobva takazoona izvo. Hazviko mukunamata. Ndibva taura nawo paya ndibva achimbotipai mukana tichimbopedzisana nhau dzedu dzekunamata papi. Pamasowe sinzi anga razo ari kupedzisira kuti vapedzise kunamata mazuva matatu vangu vainawo ari papi vari ipapo. Ndobva tavasiya vakadaro ndobva vazombodzokera kwavo. Ndobva vazodzoka zvavapedza kunamata. Tikati ana baba nhau yedu ndiyo imwe chete. Ana baba vakati tiri kukumbira ruregerero kudidi. Akati ana baba dziva kukumbira ruregerero kwamuri kuita imimi hamunotadzana nemurume. Vakatadzana nemurume varipo papi. Pamasowe vakomana vari kunongedzerwa kunzi awo neawo. Ndo vakandibata papi. Vari pa. Dzimwe dzenguva taigona kutambira ruregerero venyu dai vari ivo vauya kuzoita sei kuzokumbira ruregerero vachisangura nawo futi yekuti kuzoti wazotokora murume uyu achimisa mumoto. Mhosva ndei. Ngatisiyane nevakorisi vakomana isusu ndisu vana baba vepanapa tikati kana yakadaro nayo yaita sei haigadziriki. Iyo chipiri muri kudii kuno kuti wakaita gumbo iri. Tumboti zvakaitika ko muri kudii nayo yekuita sei yekutsva kuti kwakaita gumbo remurume uyu. Kuti murume uyu ane vanhu vanochengeta vari kumashure kwake. Anorarama nemabasa emaoko. Haararami nezvekunamata bedzi. Anovaka, anoita zveplumbing, anoita zvecarpentry. Nekurima chaiko ndanenge ataziva kuti arime. Kumusha kwaari kugara. Hapana chawakataura chinonzwisisika. Dai mambomira. Sona nguva dzadzakuita sei dzafamba. Dzatoma pasi 2 ndasvika na8 Pamasowe ipapo. Vatazoti ana baba isusu vanhu vomava tingatadza kunzwisisana nawo. Ngatichitorana tiende kumapurisa. Takakurana baba ava topinda mota namwe vari bota tinaona namai atatinawo. Tokenda kumapurisa paMutoko Center. Tisvika paMutoko Center tikaona mapurisa anga aripo ndokanga uda kutongo anga vakuchinjana chiutere. Tasvika tinotaura nawo yedu but vaitadza kunzwisisa vachiti muri kudiko. Makapisana kuzvemweya here manje sati tonge zvemweya kudidi tikati isu hatisi kuti zvakaitika kumweya. Mweya hakuna zvakadai zvinoitika zvakaita chito chakadai. Asi uyezve kumweya hakuna munhu anopara mhosva achipa defense kuti nandiri pamweya. Hauraye munhu Pamasowe vanhu vachinamata woti kuti nandiri pamweya. Haurepe Pamasowe woti nandiri pamweya. Mhosva imhosva. Ndopamboda kutotendera tobva kwazobuirwa yamupurisa mwana akatova takaponza. Chenda nawo unoita sei unotora vanhu kuzanga kuti muzoti vanhu vachivari Pamasowe tikati mungu vari Pamasowe. Ndobva mupurisa yauya achingoya ndipo pazoya sajeni vakazoya kuti mapostora anetsika zvaakamboita paGlenview apa akazomborowa mapurisa. Saka kuti iwe mupurisa wende uri wega zvichiti hazviite mirira mumwe mapurisa auya ari kubva kuroad block. Kati vari kuuya kuzotanga basa muinde makaita sei makawana zvakataurwa nasajeni anga aripo andazobata zita rake sajeni. Ndobva tagara tiri panze pansimbogara inyi panze tagara panze ndobva vazoya mapurisa aya ndobva kwapiwa vapinda mumota. Ndobva vaenda mota dzakaenda dziri 2 yemapurisa neyedu yatinayo ndokuenda Pamasowe paya. Ndosvika vanhu varipo Pamasowe ndokutorwa vanhu vacho vese ndouya kuiona papolice station paMutoko paya. Ndokubvunzwa komana makapisa sei munhu iye wangu wakurecertivate vakomana vati aiwa sati tambopisa munhu mumoto takatopinda tese takawanda tatiri pamweya. Ndo defense yavo paipi iyoyo. Tikapinda patiri tiri pamweya. Makuda kuti pamweya ko zvakatsva uyu imimi vapara kana vana rodza tane vanga kana kudii. Haisati zvozizwa ndezvekumwe ndezvemweya. Zvaitika papi ipapo. Ndezvemweya kuzotsvakawo zvaita kuzotsva apa. Kana makapinda kuti pamweya ungade tiri kuti mwakatsva pasi petsoka kapa. Manje side iri kuradza kuti gumbo iri parakatsva pacho. Zvinobuda here zvamuri kutsanangura. Tsika paya. Ndobata mapurisa acho ndobvazoti nhau iyi yada kuti mumbotanga mataurirana. Imi chamangu chimbotaura chinangwa chamayungu chaikunze kono kumapurisa. Ngati chinangwa chatimza kono papolice station. Ndekuti reporter vanhu vapi? Vaikusungisa vanhu avo. Nyaya enda kupi? Yoenda kucourt. Vakati mapurisa acho anga aripo ndaitaura kuti tinogona kuzonetsa nhau idzi bozi kana zvine mweya mukati atozonetsa. Ndikavaonesa ngati aiwa
nawe yandikundi kunisa kwainoita ini hapana munhu anopara mhosva nachihwanda ndikutanga ari pamweya ngaingoenda iwa chinorisa defense yavo yakadaro kupi kukotuku anhu majistrate anozoona kuti sotaurwa nevanhu ava kuti vanga vari pamweya zviriko here kuti hazviko pamutemo izvi chatikuda sevanhu akaenda kuchipataro achanyorwa medical affidavit nachiremba rinenge chichitamenda kuinjury ishi yayaitai inozobatsiridza pakusendedzwa kwemunhu tinenge ri moderate ri severe ri very serious chiinjury yayaita masanangwana ndakaita vakaratidza kuti kukaningika kutsika kusada kubuda pachina mapurisa aya aita zvekutaurana muwirirane papi ipapo tinavo dzakadai dzinonetsa chichi asi satidi kuzonzi isusu mapurisa handisati futa kutadzisa kuti muite zvamuri kuda muite zvamuri kuda kudii asi takakona nemaonero atakaita hedu ipapo maitikira acho ndekuti vanhu vanozozivana zoera chiro padhuze nepapolisi station papi ipapo nemamwe mapurisa acho akambotaura kuti apa baba musatomboenda chibatsirwa papi ipapo ndodzimwe nhau dzakazobuda tiri papi tiri ipapo tikati apa tikunazotisira chitenderedzwa papi panapa ndovana baba vacho mwangu vari pona vakomana ndovazotanga kumbira regero nababa madzibaba padhoni ndikati hai isusu ndada kuti munhu apuwe asungiswe asi baba padhoni ndimuridzi wechi ndimakakuvara mimi zvavakwamuri muchipa decision iyi toti kudii nenyaya ndipovazokumbira regero ndikati angona kumbira regero tina amai futi vakabereka mwana vari papi vari pano sati kuri kusupedza nyaya idzi taurai navo ndikuzokurukurana kurukana kwawakaita ndobatakuzokuti ngatisingati tiendi shure manguva kumbira naro regero vazobudisa kamari kako kabudisa kekuti ubudzisira tumushonga twangu twatengwa pekutanga tiri kupi vari kupi vari kumutokosenda ndobva tadzokera kumasowe kwavo chivasitika mataonesa kati ana mabadzi vamos imi ndimi mukuru wepanapa imi ndimi kana makapedza nhau dzipi idzodzo nokuti ndimi baba papi zvana ndimi mutungamiri ukwana tsika dzimwe dzoti kwane vana papi ipapo sita kuti vana vari kutodzera tsika idzi kunani kubva kuna baba wavo kuti dai vasazodzitodzera kutsika kuna baba wavo mukadai makamira makatsiura nhau ipi nhau iyoyi pekutanga chaimo mukadai makamira makatsiura asi makaramba muripo vakomana vachipisa munhu muripo vapisa hapana zvakamakazomboita futi tikati zviko mukunamata izvi tiunzwa nhau dzekuti vana amai vanova vachinamata panapa vanopiswa nevakomana venyu inhau dzakawanda asi vanhu vanozongokwarira mukati hapana kana ari kuita chivite chekuti anetsa nhau idzi kupi kumapurisa atobva ngotsenga paya nababa vana vanokanganisa vanodii asi tinobva tati nguva dzedu dzaita dzaenda rekati tore mukomana uyu tiuye naye kupi tiuye kuno kuHarare saka ndobva mafambiro atakaita chika kuno kuHarare chimutengatengera mishonga yacho yanga anyorerwa kuenda naye patakaenda naye pachipatara paclinic kuti amboonekwa ndobva ngonza mauya uchidress asi uchikwanisa kuzvidress asi chironda chakakura ichi kwatadza uchicleana wega chimukumborotswedzera demburo basa rangu rakaita vamwe atakaona asi takazokumbira umwe ndichiremba akasopota anga angokuya achivaita sei achivaona pano akati anogona kuya after 7 days achiona kuti zvakamira sei nokubaya mainjection wakambobaya mainjection zvakaita muchitaura madzibaba mose imi ndimakanga muripo kuona kwenyu zvakavabata ivo muti vangu vakataura zvakawanda mashoko amungati mimi vakanyatsotaura tigonyatsogutsikana panapa kuti hazvichokwadi madzibaba vakabatikana nekutsva kwemuenzi wavo ndeyekuti chini baba mose hapana mashoko avakataura andakabata inini airatidza kuti ivo vakabatikana nechikamu chakaitika kuna madzibaba vaitivaradza kuti valingo vasina hanya nazvo tinenge taitovatorera nguva yavo taitora nguva yavo nokuti nguva yatakasvika ipapo makuseni haunobvera watoona ivo vakazouya tokupedzera pazopera Masowe ndopakazouya vauya mushure mangu vatodzwa nevadara vauya ndopakazouya vachitana baba wangoti tipei nhamba dzenyu tozokutsvagai ndo masiku vakatorapi tavati madzibaba muri kuti kudii kone zvaitikwa nevakomana venyu tikanzi ipai nhamba vana vadara tozokutsvagai asi ndipo takatoona kuti panapa takagarira chi pari chatakagarira panapa maroba ringe atononokirwa nesu tibve papi tibve pano ndokuzosimuka kuti tikazira tichiita kumapurisa saka murume uyu bva tichisvika ipapo svika tibve ikoko hapana pakamboratidza kuti abatikana nechikamu chakaitika kune mukomana saka nhamba makasiya makazofonerwa hapana nhamba hapana munhu akazombofona zvichida vachafona sezvo makasiya nhamba kwavari regai timbovapa nguva
zvichida vachafona kuti vazonzwa kuti muranda waMwari ari kuwana rubatsiro here. Imimi sevakuru vanotungamirirawo sangano ende vanototarisirwa nenharaunda, tingangoti kana takatarisa mutore madzibaba maviri, madzibaba kukereke nemadzibaba kumba nemadzibaba munharaunda, muri vanhu vanofanira kunge vachitotora madecisions. Handiti mazviona kufunga kwenyu nyaya yemadzibaba pardon yofambiswa sei pazuva ranhasi vadzoka kuno kuchitungwisa kumba kwavo? Isu pari zvata kungoconcentrata kuti dai baba varapwa vapora, vasimba vadzokere kuita mabasa avo emweya. Tangosvigamuchirwa kuona kuti munamata munosangana nezvakawanda wanda, mukurwiswa nekumhurwa nekushoorwa nekudii zvirimo mukati menzira yekunamata. Ndo matorero atakazviita izvo. Taona baba vacho kukwadzwa baba pardon vakazvigamuchira. Isata mwoyo wangu ndandinawo kana nhasi ndaida kuti vanhu vasungwa inini. Ndopfungwa kutanga ndichakosvika ndichiona gumbo rawo iri ndakati vanhu ngavasungwa vapinde mukati. Vanhu hakuna zvakaita saizvozvo. Vanhu vapinde mukati. Ndangeri ndo zvandakafunga ini pekutangisa ndichiona maitikira akaita saizvozvo. Kuti mukunamata kwatakanamata isu tanamata ari muchinamato chechigwari mazuva 5 kuti ane makore anopfuura 12 kana 5 tigere mukati menzira yekunamata. Tambva takasangana nezvipi nechiitiko chakaita seichochi. Hatina kune dzimwe mhosva dzinoitika muMasowe wachididi asi munhu haitwise apiswe. Munhu aita nhau dzaita dzamauti dzadziti hadzitongeki muMasowe dzinoendwa kune vatu kwahurumende ndokunoendwa nhau dzipi idzodzo kumapurisa, hadzienda kumapurisa dzinoenda kumapurisa dzichitongerwa kupi ikoko. Ndoko kubva kunamata kwese kwatakaita nezvatirongoita. Tichipedza kutaura madzibaba, musi wakauya shoko rekukokwa kana kuti musi wakauyawo vaenzi venyu vachiuya kuzokukokai vachikoka madzibaba pardon kuti muzouyawo kusowe redu, yakauya iri meseji here, yakauya iri phone call here, pakauya vaperedhisi vakazotaura navo, mashoko avakazotaura nemi vachikoka madzibaba pardon kuti chimboyai kusowe redu ndeyekuti chii? Zvakaita kuti imimi zvichidawo panyama sevanhu vakanga vayamba vana kuti zvechokwadi tiri kudiwawo kuti tinobatsirana nevamwe vatendi kwamutoko. Takoti panhau yakaitika ndeyekuti pavakauya vapostora vakauya isina ndiri kuno kuHarare. Nguva zhinji yangu ndogara muno muHarare asati chinamata kuti muno munayo madzibaba pardon vanobva kwamutoko vanosvikira kunoko tichida tinonamata munosangana akasiyana muno muZimbabwe. Tichienda kune mutoro kunodonza vanenge vatumwa nemweya wanzi vanonamata tichisimudza tiri tese tichienda. Asi ndakanditaurirawo pafoni kuti kune kusowe kwatakokwa kuti kune mazuva 3 kuti munonamata tiri papi tiri ipapo. Kana ndakunda ndichaenda kuti kune basa rimwe rawaita pamba chaipo kukumusha kwangu wari kupi ikoko waiti rusara rakandiwanira mvura ireda kuuya iyi bai ndiri kuvaka tadza kuipedza ngosinayo kuti yaita se yapera ndo basa rangu rawaita sarigona kundikana kuita kuenda asi ndogona kutuma vakomana vaita se enda unonamata. Saka ndipesa mnaito muzoti vakomana ndio vakaita se ndio vakaenda vaiti vachaita se vachaenda. Saka ndakazonzwa ivo kutaura kuti ndakazoenda vakomana ndio vakatanga kuenda musi china vakazoterawo Friday ndozosangana papi Pamasowe ipapo ndokusangana netsaona yakaita seiyo. Asi vainzi vanhu vakauya kupikwa mutoko koko vachipinza nhau dzavo dzipi idzodzo. Aiwa, tinotenda mazvinzwira kubva kune madzibaba vachitaurawo manzwiro avakaita nerwendo rwavakafamba vachinosangana nekuona madzibaba pardon mushure mekunge vasangana netsaona. Izvinezvi regai timbonzwa kuna amai kuti shoko rakasvika sei kana kuti makanga muripo here pakanga pachiitika takutoti mashura aya. Taurai ndakabata. Ini ndakanga ndisipo. Ndakazongonzwa watumira wasenda picture pa WhatsApp yemunin'ina wawo madzibaba pardon. Iri Saturday manheru. Mwana akauya nefoni zvikanzi mama unai gumbo iri. Ndatarisa ndikati ingani gumbo remunhu zvikanzi gumbo iri amurizivi here ndikati aiwa ndirizivi. Zvikanzi verengai mama pandaverenga pandano pakanzi pardon. Ndikati mubvunze kuti aitwa sei. Zvikanzi ati ndapiswa muzoto. Ndikati aenda kuchipatara here zvikanzi ati ndaenda. Apa ndanyarara zvangu. Mangwana kusenda ndisina mari airtime pandatsvaga airtime pandamufonera pardon. Ndikati nai pardon mwana nguko chiko chaitika. Zvikanzi ndatsva ndiri kumutoko senda ndapiswa nevakomana 12. Ndikati ko wawasungisa here. Zvikanzi aiwa handina mama.
ndikati alright ndikuya ikoko ndichazotaura ndaita sei ndauya zvikanzi asana madzibaba Benlodge uri kuya kuita sei kunditora kuenda kuHarare ndikati kana wauya wamise ndiri kuita sei ndikusvika mai manje chokwadi ndakagadzirira kupinda murodhi ndakafamba ndofunga 5 kilometers nekurwadziwa nekubereka kusvika ndisvike kumutoko senda ndakasvika ndakaona madzibaba Pardon wakagara kurodhi mota yemadzibaba Benlodge yanga iri paside madzibaba Benlodge vawabuda avo madzibaba Pardon vawandititenderirai mama nekukumeda nogara koko Akatsva ndichazokudainzai ndati alright madzibaba Benlodge ndiudzei mwanangu chii chaitika zvikanzi mai ndizvo zvamuri kuita sei zvamuri kuona asi vanhu vacho vari kuiginora ndati alright mandatenderera pandanogara kwakune madzimai ndofunga ndakagara 2 hours ndakasvika na11 kusvika past 1 hapana action yakaita sei yakatorwa ipapo ndobva ndazobvunza madzimai ndikati ko chii kuchiri kumboitika panapa zvikanzi madzimai pane murwere wati kumirira akapiswa panapa ndikati ko zvakafamba sei zvikanzi akabatwa mhene zvawakatadza kunzwisisana kumweya vabatwa nevakomana 14 here ndiwakamukanda mumoto pane mukomana mumwe chete madzibaba maka ndiwakazomira wakamira semunhu womurume chete dai mwana akaita sei akatsva saka pane mukomana uyo muri kuona akamira apo ndiye akazotora Gumbo akakanda mumoto ndikati ho ndikati alright pawazopedza zvauri kuita madzimai waibva waenda nemadzibaba Mozi zvikanzi amai waPardon waita sei wauya zvikanzi wadainzei wauya ndipanda pakaona kuti akutanga kuda kuita kunge kakuvhunduka nga kuita sei pandidainza ndasvika zvikanzi amai ndimi mauya akakumadzonzoni ndikati madzonzoni ei madzonzoni here kugocha munhu ndozvandakaita chaizvo nekuti ndandakabatikana ndiri munhu akabereka ndofunga pane madzimai vanenge 5 wakatera mashure mangu ndikati ndiudzei madzibaba ini chandiri kuda mweya wakatadza kunzwisisana kwachona ukiriridze mutaure chikonzero chawakapisira mwana wangu pamwe akakutorirai vakadzi pano pamwe akakubirai ndozvandiri kungoda chete ndotakura mwana wangu ndoita sei ndoenda zvikanzi aiwa mama kuti titi mweya uyu hazvichakwanisiki banda zvinotadzika nei magocha mwana wangu pano makamugocha Friday Saturday ndakazozvinzwa nezuro Saturday manheru ko mazuva ese aya muri kuita sei ende muri kudziya zoto rine ropa remunhu chirudzii munonamata chirudziiko panapa magocha mwana wangu muri kudziya zoto racho saka chinamato chenyu chinamato rudzii isu tinonamata zvikanzi aiwa mai musadaro mune munhu anonamata madzibaba Pardon vawazondibhipa ndikati alright ndazvinzwa pandatendera ndezvona madzibaba Pardon ndakaona madzibaba Mozi wakupi wakumota kwikwi ndipo wangu wakuedza kudzora waruma kuti aiwa zvapera chichi vaititaurirani chichi zvikanzi nevava zvichaita nokuti nguva yaita sei yareba isi tasvika panapa past 8 mama wasvika kuma 11 ima hapana action yamaita sei yamaenda matotuma komana wenyu kunoimba hozana kuGombo chirudzii ndofunga takadhiraivha mota ndobva taenda kumapurisa svika mapurisa pane mapurisa pane 1 anga ada kuenda zvikanzi aiwa vanhu vanouraya vanhu ngatimirira traki chaiyo kubva kuroad block tiite setiendi takawanda chokwadi mapurisa akaenda isi takasara hedu kupolisi mapurisa ndobva auya nemunhu uyo nevana madzibaba Mozi wapinda mumba waidza kugadzirisana ini ndopandakapinda pandapinda ndikati ini zvenyu zvamuri kutaura zvokukumbirana ruregerero ayo mwana wangu ndakamuzvara nemapatsi akaita sei akakwana anga asina kuremara akakura akaita sei akakwana chironda ichi kaichi Pardon zvakutaura mwana wangu hazvina kodzero unogona kudimurwa gumbo ripi wosara usina gumbo kweni ndinozoita sei hakuna zvakadaro zvinyaya ngaende kupi kukoti zvikanzi nemupurisa uye unoona mumwe munhu abva panze akuya achitaura zvaanoda munomu vaita zvokuramwa vabuda papi panze tasara mumba vabuda panze ndobva aenda futi panze pape vakunza madzibaba Pardon une makore mangani iwewe nemupurisa uyu kana madzibaba Pardon ndine 32 vaanyarara zvikanzi ho vanzi futi mukati akasarudza ava madzibaba Benlodge akati ava madzibaba Benlodge imi mune t-shirt waiti baba imipindai mukati ini nakandiselekta papi ipapo ndasara hangu panze nekuti ndandine hasha dzakaita sei dzakadarikidza pandazotera futi mukati muye ndopandakapinda mukati zvikanda madzibaba Benlodge chikumbira riregerero amai ava ndionya kutumbura chii mwana uyu vana dare vaya ndikati asi ini ndikundikumbira henyu riregerero chandiri kuda ndechekuti mwana wangu mumurapise svikaita sei apora vese ana madzibaba Mozi ava nacho wakaita sei chawakandipindura wakangoramba wakanyarara ndobva tangu nyaya yebva yangopera yakaita sei yakadaro ndobva tauya kuno kuchitungisa kuno amai ngatimbobvisai zvana madzibaba Benlodge namadzibaba Pardon makazvitsvaga here mimi pamweya kuti dambudziko rasangana nemwana wangu chikonzero chacho chi handina kuzvitsvaga handina nanhasi ndakangonzwa kubatikana nekuti handina chandakazongokwanisa kuita kubvira musi iwowo
handina zvandikuzvitsvaga. Nekuti sendadaro munoziva kuti shungu yangu inini iri papi. Madzibaba padhoni ndavabvunza vakatsika vakatenderera ikodzero dzavo semunhu anonzwa ngoni. Nekuti shuviro yangu yangaida kunzwa zvavakataurirana madzibaba padhoni namadzibaba Moze. Chakaita kuti madzibaba Moze vazonotuma vakomana vavo kuti torai munhu wemuitese mupisa. Zvichida sekufunga kwangu inini. Handinzwi zvangu mweya, asi ndiri munzwi wenyaya. Zvichida mweya wamadzibaba padhoni hazvina here kuudza madzibaba Moze kuti zvauri kuita panapa hazvi zvekamwari. Zvakavagumbura. Izvozvo ndo zvandakaona. Nekuti pana madzibaba Moze ndakavabvunza kuti taurai chokwadi chamakapisira mwana. Pane zvamakatadza kunzwisisana kumweya. Munokwanisa here kunditsanangura zvikanzi hazvinzwisisike amai kuti ndikutana kuti zvemweya hamuzvinzwisise. Saka inini pane zvandakatoona ipo nekuti pane vhesi rakaimbwa pawakapiswa madzibaba padhoni, vanhu vakandiudza ipapo. Akatanzi anzi makuona kuita kwemasoja. Saka ipapo ndakabva ndangoitawo question make kuti pane zviripo zvavanoshandisa papi ipapo. Vhesi rinoti chiro rakaimbwa here? Anzi makuona kuita kwemasoja. Ndizvo zviri madzibaba padhoni. Anzi makuona kuita kwemasoja ava watsva. Kufamba kwemasoja, magona kufamba kwemasoja. Ndio mimi tunakuradza kupembedza zvazvo basa ringaitwa nakomana wapi? Kupisa baba moto. Amai, muda kuti mwana wenyu atore matanho api tichibvisa mweya wokuregerera. Handisi kuita kunge ndiri kukufurirai, asi tese imimi semhuri nemwana wenyu makatarisa chironda icho. Muda kuti nyaya iyi igume sei? Nechandiri kuda vanhu vanga varangwise kuranga kwakaita mwana wangu. Ndiri kunzwa kurwadziwa nanhasi nekuti kana kumusha chaiko chekunguye kurima yakwana. Handisi kukwanisa kuti ndiende kana kurara handisi kurara. Vanhu vanga vasungwa. Aiwa, tinotenda. Muri Zimbabwe, nyaya yamainzwa. Vhesi rakaimbwa makuona kufamba kwemasoja. Ndiko here kufamba kwemasoja kwekuti kana muchinge madana muenzi kuti uya Pamasowe mosikomupisira Pamasowe, ndicho here ichinamato. Chinamato chinoti kana uchinge watadzirwa sekutadzirwa kwakaitwa madzibaba Moze, regerera. Ndizvo zvinotaura here chinamato. Kana munhu achinge atadzirwa sematadziro akaitwa madzibaba padhoni, kana munhu achinge apiswa semapisirwo akaitwa madzibaba padhoni, matanho anofanira kunge achitorwa ndeapi? Nhamba dzamadzibaba padhoni takuisirai pascreen kuti mutaure navo muvape mazano. Kana paine vanenge vatadza kuvabata, nhamba dzedu dziripo zvakare. Chitreru chiri kwamuri madzibaba Moze nevaperedhisi venyu kana muchiona chirongwa ichi. Kana mine pfungwa yamuda kuti muye kuzotaurawo, kana mine zvamunofungidzira kuti divi redu rezvakaitika Pamasowe apa rinofanirwawo kunzikwa nemhuri yeZimbabwe, tizvichenese, mukana uripo, uyai kwatiri mutaurewo zvamunofungidzira kuti izvi ndizvo zvakaitika. Muudzawo ruzhinji rweZimbabwe zvakare kuti kana muchinamata Pamasowe zvinozoita kuti masoja musvike kufamba pakukuvadzana zvakadai so ndeapi? Zita ndinonzi Robert Tafumanei, Sly Media, building bridges.